Hare. Hallelujah, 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 hallelujah. It's nice to be here. Zvinoti zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Mwari anotiitira nyasha nguva dzose. Mwari anotirangarira nguva dzose, unotipa utano, unotipa neupenyu. Tinowanikwa tiri vapenyu panguva dzino kusati kuri kungwara kana kuchenjera, asi dziri nyasha dzatinoitirwa naMwari iye wamasimba ose. Tinotenda kuna Mwari kuti Mwari unotiwedzera mazuva ekurarama pasi pezuva. Mwari unotipa mumwe mukana wekunyengetera, mumwe mukana wekushumira, mumwe mukana wekutendeukira kwaari. Naizvozvo kana tiri vapenyu panguva dzino, mumwe mukana watapiwa naMwari kunge tichinamata, tichishumira, tichitendeukira kuna Mwari. Tinotenda iye Mwari wamasimba ose, iye wakwegura pamazuva ake. Ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperepere. Amen. Ndinokudzawo Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, iye mucheki mukuru uyo ari kuimbwa apa achange achiuya. Ndinotenda kuna mukoma Wayne Nyika vari kutaura kuti chiporofita chakatokwana chazvokwadi chiri kuimbwa nemashoko iwaya kuti mucheki mukuru ari kusvika uye mucheki mukuru ndiKristu Jesu. Naizvozvo achauya aine meso matsvuku, aine munondo unopinza unocheka mativi mana ose. Pachipfuva pake pakanyorwa kuti kururama. Naizvozvo nguva iyoyo ichasvika yekuguma kwenyika, ichasvika nguva yekucheka, ichasvika nguva yekuparadzwa kwevakaipa, ichasvika nguva yekutorwa kwevakanaka. Vachafira muna Kristu, vachamukira mukufara, vakafira munyika vachamukira mukugera-gera kwameno. Ndinokudza iye Ishe wamadzishe kubva zvino nekusingaperi. Amen. Ndinokudzawo Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wezvokwadi, mumwe munyaradzi watakapiwa naMwari kuti atibatsire pane zvose zvekunamata Kristu, atidzidzise pane zvose zvaKristu, paregedze kuwanikwa paine zvaanosiyirira, zvaanosiyirira zvacho Ishe akataura zadzisa kana njinge. Naizvozvo Mweya Mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nokusingapere. Mweya Mutsvene waMwari azati ari Piyo, azati ari Damreta, azati ari Ginatsiyo. azati ari Andreya, azati ari kana upi neupi mazita atingadana, asi ari Mweya Mutsvene waMwari watinodana kuti Mweya Munyaradzi, Mweya Mutsvene waMwari. Hakuna mamwe mazita anodarika iwaya chete. Mamwe ose ayo kunenge kwatokunamata anonzi Bhari Jesu, zvinoreva kuti takunamata vamwari vasingazivikanwe. Mweya Mutsvene waMwari ndiye anotibatsira kuparidza shoko yevhangeri iyoyi, ndiye anotibatsira kuinzwisisa shoko yevhangeri iyoyi kana ichinge yaparidzwa. Naizvozvo inogara pakadzikadzika pemwoyo wedu kuti tigoirangarira. Mweya Mutsvene obva atidzidzisa, yobva yatibata pamwoyo pedu. Mweya Mutsvene obva aiwanira nzvimbo pekugara pakadzikadzika pemwoyo wedu kuti tibva tarangarira kuti shoko iri nderazvokwadi. Mweya wedu obva wayanana nemweya waMwari. Ipapo panobva padyarwa kutenda. Kutenda kunobva kwakura pakati pemuviri wemunhu. Mweya wemunhu wobva wayanana neMweya Mutsvene waMwari. Ipapo panenge pamutswa zvinhu zvekudenga zvaMwari zvakavanzwa mumunhu. Naizvozvo saka shoko yevhangeri yaMwari ichiti kana yoparidzwa, pane zvinofanira kuitika mumunhu, pane zvinofanira kuitika pamweya wemunhu, pane zvinofanira kuitika pakadzikadzika pemwoyo wemunhu zvinobara nekuzadza kutenda kwaMwari. Kururama namabasa ekururama aMwari anobva azadzwa mumunhu. Chiedza chiri mauri chinobva chakura. Ipapo ndipo patinenge takuti munhu wemukati ari kuwana zvokudya zvakamufanira, ari kuwana zvokudya zvakamunakira zvinomukudza. Naizvozvo shoko yevhangeri kana ichiparidzwa haizati iri yekuti tinofara pamusoro payo, haizati iri yekuti tinoita majoko pamusoro payo. Vakawanda vakazadzwa nechinamato, asi chinamato hachimo mavari. Vakawanda vakazadzwa nekutenda, asi kutenda hakumbo mavari. Vanotaura nemiromo bedzi kuti aiwa kutenda tinako, asi kana tatsvaga kutenda mavari kunoshaikwa. Kana tatsvaga kunamata kunonzi kunamata Mwari, umwari hunoshaikwa mavari, asi vachizviti vanonamata Mwari. Naizvozvo vava vanoiswa muboka rinonzi zvevakaipa. Ndawakaipa ndiye akatora wose vanoita mabasa anopikisana neushe hwaMwari hwekumusoro kudenga. Mabasa ose anopikisana naMwari mabasa ezvakaipa. Mabasa ezvakaipa mune boka rinonzi rewakaipa, ndo boka rake iroro, ndo ushe hwake hwaakazvigadzirira Satani Dhiabhorosi nenhume dzake. Zvino nhume dzake Satani Dhiabhorosi akazvigadzirira madhimoni namashavi nemweya yakafa yevakafa vakafira vari munyika vanowanikwa vachitenderera vachipotapota nenyika dzose vachiita madiro aJojina vachitambudza mweya yavanhu vanonamata Mwari vachitambudza mweya yevanhu isina kusimba. Ndoboka rewakaipa. Zvino iwewe kana usina kutotendeuka, usina kubhabhatidzwa muzita raBaba raMwanakomana neMweya Mutsvene, uri mumwe wevamwe veboka rewakaipa. Kana usingatonamata, usina chechi yaunoenda, utori mumwe webako weboka reavo vewakaipa. Mwari wakapa vanhu maoko mairi, hakuna munhu ane maoko matatu. Chiratidzo chechiporofiti ichocho. Mwari akapa vanhu kuti rimwe rinoona rekurudyi, rimwe rekuruboshwe. Chichori chimwe chiporofita ichocho. Mwari wakaita zvinhu zvake neuchenjeri, akaisa nzeve mbiri, yekuruboshwe nerekurudyi. Akaona kuti zvakafanira kuti zvinhu zviite zviviri-viri nokuti pane ushe huiri hunobata pano panyika. Ushe huiri hunobata ndoushe hwekudenga noushe hwenyika dzino. Ushe hwekudenga hwakabatwa naMwari, ushe hwenyika dzino hwakabatwa nemuchinda wewakaipa akadzingwa kudenga akagazvigadza ushe panyika dzino. Asi yakakwana nguva yekuti Mwanakomana waMwari agadzwe ushe kudenga napanyika dzose kuti abate ushe, kuti mabvi ose agwadame pamberi pake amunamate. Ndonguva yatakamirira iyo. Zvino wakaipa anenge achirekruta nhume dzake, achirekruta achikudza yake chechi, ipo paine chechi yaMwari, chechi yaMwari kuti irwisane nechechi yewakaipa, chechi yewakaipa yorwisana nechechi yaMwari. Hapana kana ari pakati akagara pakati ari kuti aiwa ini ndakangositikira ndakangohabhira ndiri pakati, ndo pandiri pakati ipapa tichangoona kuri kuenda mhepo changopururi Hapana fenzi pakati apa, hapana laini pakati apa. Either uri kuko kana kuti uri kuko. Ukaona usikatonamata iwewe, unoziva kuti uri boka reavo rowakaipa. Kana uchinamata Mwari wakabhabhatidzwa muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene, uri boka reavo revachawana ushe hwaMwari hwekumusoro kudenga. Zvino Mwari anopupura nemuromo wake, anotaura pachiporofiti chake, achitaura zvikuru sei paMweya Mutsvene wake, akati, Zvino boka iri rowakaipa, ndine zvandakavagadzirira, ndine zvandakavagadzirira kuti ndivape izvo zvive zvavo. Makanzwa zveboka rewakanaka, zveboka richapona, rine zvakagadzirirwa zvavachapiwa. Makanzwa kuti vachapinda paradhiso raMwari. Makanzwa kuti vachaona Mwari. Makanzwa kuti vachagara naMwari. Makanzwa kuti vachabata ushe pamwe chete naMwari. Kubwinya kwavo kuchange kwakasiyana. Vamwe vachabwinya sezuva, vamwe sengirozi, vamwe vachabwinya semwedzi. Asi kubwinya kuchange kwakasiyana. Mumwe nemumwe aine mubayiro wake waachapiwa, waachagadziriswa naIshe kana achinge achiuya. Naizvozvo mumwe nemumwe ane imba yake yakagadzirwa kudenga yaachanogara. Mumwe muviri wake uchashandurwa uchava muviri wekudenga une kubwinya kwakamirirwa nekana zvipuka zvose nenyika yose nengirozi dzose dzakamirira kuona kubwinya uku nekubwinya kwaIshe vachakuona vakamirira vose kuona kubwinya kwaIshe kuti zviro kwazvo ichokwadi here kuti zvakanyorwa zvii iye mabvi ose achagwarama pamberi pake uye kubwinya kwake kuchava kukuru kudarika kubwinya kwezvose. Ndomubayiro wezvakanaka, ndomubayiro weavo vanotenda kuna Kristu Jesu. Asika Mwari haana kumirira ipapo, akati aiwa ava mubayiro wavo wavachapiwa, asi ndine wangu mubayiro wandichapa kune iro boka revakaipa. Ndaboka revakaipa handizorikanganwa, ndichaisa mhosva dzavo pamberi pavo, ndicharangarira kutadza kwavo ndokuisa pamberi pavo, ndicharangarira rima guru ndovagadzika murima, vogara murima huru. Saka zvino mucheki zvaanosvika, zvino mucheki zvaanosvika, ushe wekudenga zvaunoswedera, yanguva hama yekuti utendeuke, yanguva yekuti unyengetere unamate Mwari, unamate Mwari mumweya nemuzvokwadi, obva kugara pafenzi wakagara woti gumbo kunze gumbo mukati uchiti aiwa ndinombodya zvenyika asi ndodzoka kuchechi ndodzokera kunyika ndodzokera kuchechi aiwa ikokoko kunonzi kunonzi yanzi kunonzi kufeva netemberi yaishe ndamiri wenyu itemberi yaishe amuite madiro acho echina nekuti miri yenyu haizatiri yenyu asi kana iwewe uchitendera kuti muviri wako iwewe uite zvaunoda otenda kuti muviri wako ukuendese kubhawa ukuendese kunyika uchiita madiro ajojina uchiita zvenyika hama yangu ndine urombo newe uri mumwe rimwe boka rakanyorwa mubhuku iri pane vaprofiti venhema vaprofiti venhema vanoiswa zvakare muboka rewakaipa Ndavaporofiti venhema vanotaura nhema vachikufadzai nenhema, vanokuporofitai zvamunoda kuti munzwe nemeso nenzeve dzenyu, vanokuporofitai zvinokufadzai mwoyo yenyu, vanokuporofitai zvokuti munoisa ruoko muhomwe moburitsa sirivhera nendarama movapa ivo muchivatenda kuti aiwa tinotenda munhu waMwari vaporofita zvezvokwadi, mobva mavapa sirivhera nendarama. Ndevamwe rimwe boka. Ndachiporofiti chaMwari kana chichipiwa zvakapiwa pachena, goverai pachena. Mweya Mutsvene akabva kudenga kuzokuti varombo vanotambudzika nevane nhamo, shirikadzi nevose vasina simba vapiwe simba kuti vanhu marudzi ose aponeswe. Asi zvino kana chiporofiti chakuita chekubhadhariswa, chiporofiti chakuti chakunzi ndakutenda chiporofiti, wotoziva kuti iwe wacho uri kutenda newe wacho uri kutendwa, mese muri boka rowakaipa. Ndazvinobhadhariswa chete zvinenge zvahodwa, zvinobhadharwa chete zvinenge zvatengwa, zvinobhadharwa chete zvinenge zvasacrificwa. Kunenge kune ropa rakadeurwa, kunenge kune zvakasacrificwa kuti munhu aite simba iroro. Harizati riri simba reMweya Mutsvene waMwari, ndariri simba reMweya Mutsvene waMwari. Mweya Mutsvene waMwari anotama kubva pamunhu, anosara achibata chete rangoduri ngoti guru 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 guru, asi mukati musina kana chinhu. Kana vakambofamba vari vaprofita vakaita mabasa makuru akare, asi mweya mutsvene waMwari anotama anobva pavari, anosara ari munhu, asara ari munhu nekuzvikudza, tsve kuti azvininipise, azvidukupise pamberi paMwari, obva anamata Mwari kuti Mwari ndakakutadzirai. Mwari obva adzorera simba rake pamusoro pake, anobva azvikudza, obva anoromba kuti vanhu vanozoti kudii, ndaimbowanikwa ndichifamba famba ndaimbowanikwa ndichiporofita mazuva ano andichaporofita ndaimbowanikwa ndichiona ndichinhonga tsono asi mazuva ano achanhonga tsono obva aenda kunoromba obva anotsvaga masimba ekuti aone anhonge tsono kuti adzokere palevhoro raakanga ari asi levhoro raari rasiyana nelevhoro remweya mutsvene raakanga ari kare dai yafonkom yakuitwa yabhogazi yakuitwa panapa zvava zvebhogazi zvakuitwa panapa original yakatama ikaenda ikadzokera kudenga Saka mweya mutsvene waMwari haabhadharisi. Ukaona pakuita zvekubhadharwa pasisina mweya mutsvene waMwari, yabhogazi yese yakuitika. Zvikabuda ukaenda muroad mu Ukaona porisi yakachena yakapfeka heti yakanaka yenyika, nyembe dzenyika, bhutsu ichipenya, akabata chimboma chake akakumisa akati hey, mese muri papo mira ipapo ndine mubvunzo muri kubva kupi muchienda kupi wega unotoona ega kuti aiwa iyi porisi yakakwana obva watopindura neconfidence aiwa office tiri kubva kwakati tiri kuenda kwakati ndau unenge waziva kuti aiwa ava ndo vanyika obva waona bheji rake riri pachifuwa chake rakanyorwa namba dzake nezita rake uniform yakanyorwa kuti yakanyorwa kuti sergeant chimuti obva watopindura kuti aiwa aya mapurisa asi bhogasi kana yosvika inosvika kakuoneka isati yabata munhu inotanga kuoneka heti yacho haisati iri yenyika inenge chiri chihetiwo zvacho chakangosonwa uko chiunifomu chakaora kudhara nyembe pasina mazita pasina bhutsu ine shena yakupenya ipenye kana kutaura kwacho unotonzwa kuti kutaura kwemunhu haana simba raari kutaura naro munhu ibhogasi munhu zvino kana muchikwanisa kuona bhogasi purisi motadza neiko kuona bhogasi chiprofiti kana mada kunamata mwari musava vanhu vakapusa Ivai vanhu vakangwara, ivai vanhu vakachenjera. Yedzai mweya yamunofamba nayo. Shoko rakataura kati potai muchiedza mweya yamunofamba nayo kuti muone kuti zviro kwazvo mweya iyi yakabva kuna Mwari here, mweya iyi ndeyaMwari here iyi yatiri kufamba nayo iyi. Potai muchiedza mweya. Kuedza mweya hakuna kurambidzwa. Chakarambidzwa kumhura mweya mutsvene waMwari. Musamhura mweya mutsvene waMwari. Tingatuke Mwari, tingatuke Kristu, tingatuke vabereki vakatizvara, tingatuke vakadzi vedu nevarume vedu, tingatuke. Tingatuke nyangwe president wenyika, tingatuke zvose neparamende yese kubva kwakuru kusvika kwadiki tingatuke. Asi anani anotuka nokumhura mweya mutsvene waMwari, munhu iye afa akaregererwa nokusingaperi. Saka kuedza mweya hakuzati kuri kutuka kana kumhura mweya, asi kuedza mweya kuda kuti tione tiedze mweya kuti mweya uyu ndewamwari here uyu. Kana tikada kuwirirana tiri pano tivarume ngatiedzei mweya, toedza mweya. Kana ndichida kundiedza ndiri ndega, hapana anondimisa, ndinokwanisa kuedza ndiri ndega. Ndouya ipapo ndoti ndiporofiteiwo baba, ndine nhau yangu inondinetsa, ndokudzai nhau yekunyepa isipo. Kana vari mweya vanozoona kuti murume ari kuedza mweya, hapana zvakadaro zviri kutaurwa. Asi kana asina mweya anokudza anomhanya naro bhadhi roti zveshuwa baba nhau iyi ndakadai toratidzwa kumweya ibogus police. Kana wada kuchinja giya remweya wakuda kuchinja giya kuti dzike kwakadzika dzika kuti unazoona kuti zviro kwazvo mweya wamweya wamwari here svika chete otaura kuti ndine hope dzandakarota Hope dzandakarota ndakarota zvakati ndakuti mundiudze hope idzi pakutanga kwadzo nepakupera kwadzo. Mweya Mutsvene waMwari anoziva zvamukarota, anoziva zvamunorota, anoziva zvinoitika kuhope kwenyu, anoziva zvose, hapana chaasingazivi, hapana chakavanzika pamberi paMwari, nekuti Mweya Mutsvene waMwari ndiMwari amene panyika dzino. Naizvozvo Mweya Mutsvene waMwari tikamubvunza zvekudenga nezvakavanzika zvose, anofanira kuzviziva. Hapana chaanofanira kukakamira pamusoro pazvo, hapana chaanofanira kuhwanda kana kuronda ronda sekuronda kwaakaita vaprofita venhema. Inenge iri bhogasi iyoyo. Isu hatiite zvebhogasi. Kana usingazivi, gara pasi. Kana mweya asipo, gara pasi, enda unokumbira mweya. Kwana muprofita wekuti paprofitwa pachechi papedza kuprofitwa mumwe osumuka otanga kuteedzera tsoka dzeaprofita achitanga ari kuprofita neimwe nzira asi achiprofita chinhu chimwe chete munhu iye ngagare pasi bogasi chechi yaperera zvatinodzokorodza vanhu kuprofita chechi nevanhu 100 paprofitwa vanhu 5 muprofita wechipiri osumuka oti teki teki nawo 5 iwayo aa bogasi gara pasi Garai pasi. Zvino tinokuisai varume muboka rewakaipa rinopinda vaprofiti venhema, rinopinda vose vasina kutenda, vose vanoita mabasa ezvakaipa, vose vanoita mabasa erima, vose vasina kutenda kuti Jesu ndiye Kristu, vakaita madiro aJojina panyika dzino, vakaita kubata kwavo wakaipa, vakashandiswa navakaipa, vakatenda kunhema, vakadzitirera. Vose tinovaisa muboka rimwe chete. Munowanikwa varoyi nemhombwe. Munowanikwa varevi venhema, munowanikwa vanoita vanonyunyuta, vanotya, kunyanya vanotya ndo vakawanda. Vanotya ndo vekuti vanenge vachiti unamata Mwari asi vachitya kutaura zvekudenga. Vanotya tinovaisa zvakare muboka iroro, nokuti nekutya kwako, kutya kwako ikokoko ndokuchakuparadzanisa iwewe naKristu Jesu. Ndavakapiwa simba, ndavakapiwa Mweya Mutsvene waMwari, havana kuzadzwa nekutya. Mwari akataura akati, vese vandakapa simba, ndakavapa uchenjeri, ndikavapa mano kuti vange vaine simba kudarika zvose. Naizvozvo hapana chinonzi kutya pamberi pavo. Wakaipa ngaadziviswe nesimba, wakaipa ngaadziviswe pachena. Zvino bhuku inoti kuna Timoteo 3 mavara makuru mukati. Hapana mavara makuru tokuibatira pa 16 mukati. Nhau iyi inotaura kurashika kwamazuva ekupedzisira, asi zvakare inotaura yotisimbisa ichitiudza kuti rugwaro urwu iroro rugwaro rwandiri kutaura narwo rwose rwakafuridzirwa naMwari. Haruna kufuridzirwa navanhu, haruna kufuridzirwa navarungu iri, haruna kunzi hanzi munya, asi rakafuridzirwa naMwari amene, kutaura kwaMwari. Saka richinzi shoko raMwari, Bhaibheri. Dai shoko raMwari amene akataura shoko iri, harina kunyorwa navanhu, asi rakafemerwa naMwari, rikanyorwa nemaoko avanhu. Asi munhu akafemerwa naMwari haazive anenge achinyora. Zvakafanana nemunhu ari kuporofita chiporofiti, haazati ari ari kuporofita, asi mweya waMwari ari maari ndiye ari kubata basa, ndiye ari kuporofita. Nyangwe mweya mutsvene waMwari akaporesa munhu, munhu akamuka haana kumutswa nemunhu, asi amutswa naMwari amene. Ndamweya waMwari ndiye wabata basa kuti zviitike. Saka Mwari akandizadza nemweya ini, akandizadza nemweya wake, akandifuridzira inini, ndikabata bhoko ini nebepa ndikatanga kunyora. Mashoko andiri kunyora haazati ari angu, asi mashoko ari kubva kwaari iye ari kudenga. Ndangova mudziyo chete washandiswa kuiti ndiite basa. Saka vose vanomhura nekushora bhuku iri vanenge vatopesana neushe hwaMwari hwekumusoro kudenga. Irwo rwurwu runobatsira pakudzidzisa. Sezvatiri kuita pano, tiri kudzidzisana kuti vose vasina kutenda vose vachanoenda kuboka revakaipa vane zvavo zvavakagadzirirwa zvandiri kupinda manje manje. Uchaona kuti zvinotyisa sei avo vakagadzirirwa mubayiro wezvakaipa nezvakaipa zvavo. Saka tinopota tichikudzidzisai evhangeri yose yatinoparidza, tinenge tichikudzidzisai kuti muve vanhu vane dzidzo. Kana musina dzidzo hamungafe makaziva. Mwari anogara achiti ko vanogoziva seiko kana ndisina kutuma muparidzi? Muparidzi anoenda paridza. Naizvozvo vakatituma tikuparidzirei, kuti kana takuparidzirai mobva madzidza pamharidzo idzodzo, mobva matendeuka. Kana manzwa shoko iroro, mobva marichengeta, mobva maribata neutsvene hwaro. Vakaropafadzwa vanonzwa shoko neevhangeri nekuichengeta. Izvo ndo zvinofadza Mwari. Rugwaro irworuru rwakafuridzirwa zvakare naMwari mukurayira. Saka tichikurayirai zvokuita kuti chakati nechakati musaita, chakati nechakati musaita, chakati nechakati zvakanaka, chakati nechakati zvakaipa. Zvino imi nekuzvikudza vobva mati hatidi kuudzirwa zvekuita nevaparidzi. Asi mokanganwa kuti aiwa kaisa isu tiri kukuudzirai zvekuita, asi ndiMwari ari kutikuudzai imi zvekuita. Saka musatore shoko remuparidzi morita rangu, harizati riri rangu randiri kuparidza pano. Ndingori mudziyo chete unoshandiswa ndiri paridzi. Saka evhangeri ikapinda mumunda mako so usavenge muparidzi, ndamuparidzi atotuma ashandiswa semudziyo naMwari. Kwaona uchibatikana, kwaona uchiita BP ichishuta, kana pachinge paparidzwa raMwari, oziva kutoti wakutsamwira Mwari, hausi kutsamwira isu. Ndaparidzi pese paanenge abata basa, kubva pakutanga kwebasa kusvika pakuguma kwaro, zvenge zvatopfuura. Akuenda panext chapter. Zvino iwe nekuzvikudza kuti inini handiudzirwe zvekuita, sei aparidza upombwe hwangu inini muchechi? Ubva wazvikudza pane kuzvininipisa, ubva wazvikudza kuti ainini handitwe izvozvo. Asi hausi kubhongera iwewe muparidzi, uri kubhongera Mwari ka iwewe. Garugwaro rwose urwu rwakafurudzirwa nokururamisa. Saka tinofanira kukururamisai hama, tichikuudzai kuti tendeukai, ushe kudenga hunoswedera. Tendeukai, ushe kudenga hunoswedera. Tendeukai, ushe kudenga hunoswedera nhasi chaiye chaiye. Nhasi anonzi nhasi. Makamira kuti ah, nyika ichazoguma riniko? Eh, nyika ichazoguma manguva ichiripo. Eh, shoko rinoti pachazoitika 666 asi akasvika 666 saka ngatimboriradzira zvedu tiise makumo mudenga. Mwari obva atifemera kuti aiwa kaudza vanhu ava varurame pamberi pangu, varuramisei vanhu ava nguva isati yasvika, ndanguva yavo ivo yekufa kwavo, hapana anoziva kuti anofa rini. Saka munhu nemunhu pese paanofa ushe hwake hwatoita sei, hwatoswedera. Saka usafungidzira kuti ushe huchasvika oona ishe achipenya sezuva kubva kumabvazuva kusvika kumavirira, obva ati ah, nguva iye yasvika. Yanguva yekuti tichitendeuka inenge iyoyo inenge yakunzi too late, too late sani, wanonoka kare. Nguva yekutendeuka ndinhasi, nhasi anonzi nhasi. Kana ndichiti nhasi ndikureva nhasi chaiye chaiye, handisi kureva mangwana kana kuswera mangwana kana mwedzi unouya kana svondo rinouya, kwete. Nhasi anonzi nhasi, ndahapana chekumirira. Simbi inorohwa ichapisa. Ukaona uri munhu anoverengera kurova simbi ichapisa, zvichazokunetsa pamberi apo, nekuti simbi kana yotonhora hairoveke zvakanaka. Ukanzwa mwoyo wako uchipisa izvozvi, dai ndatendeuka, dai ndanamata Mwari, dai ndatsvaga kuri kunamata Mwari, ndanoungana nevamwe, dai ndaendawo kugomo kuri kuenda vamwe, rega ndiendewo. Enda ikoko, simbi inorohwa ichapisa. Hauziye iwewe pauchatendeukira iwewe, hauziye iwewe pauchapinda muushe hwaMwari, hauziye iwewe zita rako parichanyorwa pasi mubhuku dzekudenga dzemweya. Saka mwoyo wako ukapisa, kana ukanzwa shoko richisvika munzeve dzako kuti ababa, ukaona meseji ichipinda pafoni dzaababa, nhasi takaronga gomo, tasina kubvira takufungai, asi tatokufunga izvo zviri kuti kana makasununguka tokwanisa kuenda tese, nzvimbo iripo. Usaomese pfungwa kana mwoyo, usada kugarira bhora, kanzi nhasi kune bhora, uregedza kunamata Mwari nekuda kuona bhora iwewe revamwe varume vakabhadharwa mari kudhara, vakadya mari kudhara, vari kundokika chimwe chidewe chine mweya mukati, otadza kunamata Mwari nekuda kwechidewe chine mweya mukati. Iwe mweya waMwari chaiwo haumo mauri, asi uri kuda kuona chimwe chibhora chakapomberwa mweya wenyika ino. Ukatongoona ndipo anonzi ukanzwa tsiri yorira, ukanzwa meseji yapinda, otoziva kuti tsiri yaita sei, yatorira pauri. Ndakuna munhu anongoti ari kwaari ongoti kuti katibate baba chamboko vari kupi, isina baba chamboko meseji tiende kugomo, ndoisirwa meseji panapa ini ndoti ah kwete, ai kugomo kuri kunaya, kuri kutonhora, ah kune rima, ah ndosiya mukadzi wangu ega nemwana pamba, ah ndakuona bhora, ah ndakuona cricket, ah ndine chimovie yandakuona, ah ndanda kushoka chapreza, ah ndanda kushoka Winky D. Uri mumwe reboka rowakaipa, unopinda wemo muboka rowakaipa. Ndawateerera mama kutaura kwenyu Mwari, ndaa Mwari ari kukukoka, ari kuti handei tonamata Mwari kuko. Iwe utoti aiwa kwete, hazviiti zvekoko, kandiite zvangu ini. Zvino shoko iro ranzoni rakafuridzirwa nokuranga kuri mukururama. Saka tinokurangai hama, kana matadzira Mwari pakireke, tineva tinoti kusungwa kwemunhu. Kuti munhu atadzira Mwari nechivi chake chaatadzira nacho Mwari, audzwa nenguva zhinji achitsiurwa pamweya waMwari kunzi usaite zvakati, usaite upombwe, usaite upombwe, usabe, usabe. Zvino panira inokwana nguva yokuti unonzi sungai murume uyu, asungwa, asungwa mwedzi miviri kana mwedzi mitatu kana masvondo maviri kana masvondo matatu, ngaagare pasi aregedze kubata basa raMwari. Ndaakatadzira Mwari, akazvikudza, akatadza kutendeuka pakuzvikudza kwake. Munhu anosungwa basa abati, kana ari muprofita haprofiti, nyangwe akarira nemweya ngaarire ipapo, akagara ipapo gume nekuti iye asungwa, iye ane dzake, ngaamboita dzake. Vaprofiti vapere here Mwari zvaada kuti akufosekedza munhu akasungwa kuti aprofiti? Kwete, ngaasungwe agare pasi. Hazvina basa kuti mukuru, hazvina basa kuti muprofiti, hazvina basa kuti ndibhishopu, hazvina basa kuti vaevhangeri, hazvina basa kuti vanyori. Kutadza tinokusunga, ugara 3 weeks dzako wakagara pasi uchinzwa shoko, uchitendeuka, uchizvichema. Ndokunonzi kunamata Mwari. Kuti munhu waMwari akwane. Munhu waMwari upiko? Mwari asi vashoma vose. vari panyika dzino vanhu vaMwari, asi vanhu vaMwari chaivo vashoma. Wakaipa chaangana kuti ndiri munhu waMwari, naSatani chaanera kuti ndiri munhu waMwari. Asi vanhu vaMwari chaivo chaivo vari Mwari vanoti ava vangu ava vashomanana. Anotaura kuti vashomanana vachapinda muushe hwangu ava zadze chanza cheruoko rwangu. Saka Mwari anoda kuti kuti munhu womukati, munhu waMwari akwane, agadzirirwa kwazvo mabasa ose akanaka. Mabasa ose akanaka agadzirirwa munhu womukati, mabasa ezvakanaka, zvipo zvemweya nezvose zvakanaka zvaMwari, zvose zvakagadzirirwa munhu womukati. Munhu womukati akanaka, akaruramiswa, munhu womukati akauya pamberi paMwari zvazvokwadi, akatenda kuna Mwari pazvose, anobata akanaka munhu. Asi pane nhau yandikuparidza nhasi yomunhu wakaipa nebako rewakaipa. Makatigori ese atataura yose aya, vose vachaiswa kuboka rewakaipa. Ane muna Jobho. Jobho 20 tebata kubva pa 1 kusvika pa 29. Jobho 20 Jobho mavara makuru aripo. Zvino Zofari unoti Mufaro wavatadzi ndewenguva duku duku, pakupedzisira vanorohwa naMwari. Saka vose vandataura veboka rose, vaprofiti venhema, mhombwe, ngochani, vanoreva nhema nevanodziteera nevanodzitsvaga, vane utsinye, vanoitira vanhu utsinye, vane ruoko muhomwe, vane corruption, vatsikirira vanhu. Boka rose iri revanhu vose vanenge vachifara nhasi, vanodzvinyirira vanhu vasina simba, vanovadzvinyirira kuti munhu anotorerwa munda wake wamadzibaba ake, anotorerwa munda nekuti paita mukuru, nokuti unozviti mukuru, anonzwa kufara munhu iye atora munda. Ungava munda wemagwere wechibage, ungava munda wenzungu, ungava munda wegoridhe kana maini kana diamond, munhu iyeye anofara. Kufara ikoko uko hanzi naMwari ndekwenguva chinguva chiduku duku, asi vachasvika nguva yavo vacharohwa naMwari. Saka Mwari achara kutsiva nekwangu, iwe usatsiva. Kutsiva ndekwangu inini, ndini mutsivi wako, iwe hauzandiri wemutsivi. Iwe gara pasi, namata Mwari chete, namata Mwari chete. Ndini ndinokutsivira inini, ndini ndinokurovera vanhu neshamu. Nguva idiki diki yemufaro iwe wakaita kufara kwari uchienda kubhawa, uchienda kubhawa udya pressure uko ndekwechinguva chidiki diki, kunze kwekugeda geda kwamene kuchazouya. Magirlfriend auri kuita aya, kuti unoita girlfriend yako, obva wawanzira mukadzi foni, obva waita sei, obva watenga chimwe chifoni chinogara kumota, chinenge chakaiswa pasi pebhatiri, chinenge chichidii. Kana munhu akuenda kuchihure chake anonotora chifoni ichocho ofona, chinogara mumota, mukadzi atoziva kune chimwe chifoni chiri ikoko, chitoyi chiri ikoko. Ofungudza kuti wakangwara, mwoyo wako uchifara. Kufara ikoko kwanzi naMwari ndekwechinguva chidiki diki. Chibira kambani yaunoshandira, dzanzi amurungu uyu akapata, akapusa, obva wamubira mari, uchibira nzi hapana chaanoona, izungairwa iri, ndini ndinobata metsi dzese ndinoita pano. Chinguva chiduku chete chaunofara kudai. Iwo makuhwa wakaita nezuro chai, une meseji yawakatumira yemakuhwa, wakutumira voice note yemakuhwa, mukaseka, ahaha, uri asikana, yuwi. Vhara ikoko uko hanzi ndekwechinguva chiduku duku. Ndawa watadzira mweya wako, mweya wako watotadza pamberi paMwari. Mafara zvapfuura, nhasi mamuka izvezvi mane dzimwe dzanezuro matokanganwa dzamakaita nezuro, makuita zvimwe. Asi dzanezuro dzakanyorwa pasi, dzakanyorwa mubhuku yemunhu. Mumwe nemumwe ane bhuku yake inonyorwa, pane mwadhi inonyorwa. Mabasa emunhu aakaita pano panyika anonyorwa pasi. Nhasi wasenda meseji yemakuhwa, makuhwa ake aya azonoita zvakati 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 zvakati, akonzera kuti munhu azvisungirire nekuda kwemakuhwa ake. Mhosva iyoyo yemunhu inoiswa pamusoro pako iwe. Iwe hauzivi makuhwa ako aya ane zvaamutsa pamweya. Saka imi boka reve zvakaipa, inzwa unzwa. Ipapo Zofari muNaamati wakapindura akati, Zofari haazi munamati, asi Zofari anobva kudzinza rinonzi ravaNaamati. Musazobva kuvaverenga muchibvunza kuti Zofari munamati. Aa, Zofari muNaamati akapindura akati, naizvozvo Ndangariro dzangu dzinondipindura inini nokuda kwokukurumidza kuri mandiri. Dzungu, dzungu ndo riri kutaurwa. Zvofanira taura zvedzungu kuti kutaura kwangu nokumhanya kwangu nedzungu randiri kuita panapa zvinondipupurira inini, zvinotaura neni. Ndakanzwa kutuka kunondinyadza. Mweya wokunzwisisa kwangu unondipindura kuti sei usinganzwisise zofara. Hauzivi here kuti kubva kare kare, kubva pakuiswa kwomunhu panyika, kuti kufara kwavakaipa hakuna kana nguva huru, nomufaro wavasingade Mwari kuti ndevechinguva chiduku-duku. Kaini kubva pakauraya Abheri, Kaini akanzwa kufara chinguva chiduku-duku. Kaini akaita mabasa akaipa, akauraya bhudhi wake. Auraya bhudhi wake, chii chakazoitika? Akangofara chinguva chiduku, asi Mwari akatanga kumutsvaga, akati gogo goi, gogo goi, nai muchinda, ko mumwe wako ari kupi? Akapindura Mwari rafu. Munondibvunza ini ndindochengeta bhudhi wangu inini? Kupindura Mwari rafu nokuita zvakaipa. Akanga atopinda muboka rewakaipa. Mwari atozviona kuti ah, idzi blazi idzi. Ropa rabhudhi wako riri kuchema kwandiri. Iye akauraya munhu akafunga zvapera. Boka rawakaipa vanofunza kuti kana vaita chinhu chatopera, zvatoitika, zvavharana. Asi kana munhu auraya munhu, ropa raMwari riri kupupura, riri kuchema muvhumu, richichema kuna Mwari. Mwari akati, bhudhi wako ari kupi? Ndiri kunzwa bhudhi wako ari kuchema, iwewe uri kupi? Akapindura Mwari rafu. Chinguva chake change chinguva chiduku. Mwari akasvika akamurova neshamhu. Akamurova neshamhu, apedza kumurova neshamhu, zvikanzi ndakukuisa munembo yekuti usaurawe navanhu iwewe, asi ndakukuisa kurenje uku ndokwakuchaenda. Mhosva yake ikatongwa ipapo ipapo. Vakawanda venyu vanoita mhosva dzizhinji dzakasiyana siyana dzakadai. Vanoita nokubata kwezvakaipa, voita zvakaipa, vofungidzira kuti zvavatoita zvatopfuura zvavharana. Asi Mwari ka anenge vachinzwa. Mweya inenge ichichema. Mweya uri mamuri. Iye mweya uri mamuri izvozvi. Une kuchema kwaunoita pamberi paMwari. Saka uchiona munhu paanonyengetera achinamata, mweya ari maari ndiye anenge achinyengetera kuna Mwari. Mweya Mutsvene waMwari obva azomubatsira pakumunyengetererawo pana Mwari, nekuti ndiye anozivikanwa naMwari, ndiye anozivikanwa kuti kunamata kunodiwa nekugeda geda kugomera kunodiwa naMwari ndekupi. Saka mweya wako uyu ane kupupura kwaanoita. Pakasvika vanhu vemweya izvozvo vakatanga kutaura nendimi, ndimi dzauri kutaura iwewe dzaunenge uchitaura, mweya ari mauri ndiye anenge achiripota zvaunenge uchitaura kuti ah, uyu munhu uyu haanzwi, haadi kunamata Mwari, munhu iyeye haatotsanyi, munhu iyeye anoita madiro aJojina. Muchingoti havataura ndimi, ndee ndimi ka aa e ndimi ungadzitaura, asi ndimi dzinenge dzichiripota. Kune ndimi dzinosimbisa munhu, kune ndimi dzechiprofita, kweta ndimi dzinoexposa muridzi wadzo. Ndakasviba inini, ndakatadzira Mwari nezuro chaiye, ndiri mutadzi pamberi paMwari, dai matondisunga, dai matondisa pasi peshamu nhasi chaiye. Zvino vamwe venyu vanopukunyika nekuti vanenge vachinzwa ndimi dzacho, vakawanda vacho vanenge vashoma, saka vanenge vachingotaura ega nendimi dzake. Pakaimbwa hosana chete anotanga kutaura nendimi dzake achiputika ega, ndiri mutadzi, ndiri mutadzi, dai mandisunga, ndiri kutadzirai Mwari. Vanotanga kuti baba vanotaura ndimi chaidzo, vakuru vendimi dzipiko ndimi dzekutadza idzi? Kuna ndimi dzakadai idzo, kasunge magari pasi munhu. Saka ivo vendimi tiri ipapo, ivo vendimi vacho musatitaurire ndimi dzenyu kana pasina mududziri, garai pasi. Kana musakwanisa kududzira ndimi dzenyu dzamataura, garai pasi. Chechi inopera, vanhu voextenda one hour munhu achitaura ndimi. Chidudzirai, hapana mududziri. Saka wanga uchitaura kudii? Hapana mududziri, hapana ari kuziva. Saka utambisa nguva yaMwari kai. Nguva yaMwari ndekuti vanhu vaMwari vauye pamberi paMwari, vazviteurire pamberi paMwari, vanorwara vapone. Kwete kuti iwewe utiratidze kuti unogona kutaura ndimi chaizvo, zoshaya mududziri. Hazvitibatsire chinhu izvo. Pauro akataura akati kana ndimi dzaakutaura pakashaya mududziri munhu ngaagare chii pasi. Hapana kana rafu iri ipapo. Kugadzira order muimba yaMwari. Imba yaMwari neorder. Tikada kuteerera vanhu vese ndimi yotaura dzake yotaura dzake yotaura dzake yotaura dzake 40 minutes vanhu vanotaura ndimi vachiexchangeana ndimi. Chitiudzaika zvamuri kutaura. Obva agara pasi. Ah, ah. Saka 40 minutes taya tichimirira imimi kuti mutaure ndimi kuti Mwari ari kutaura navanhu ava. Mobva maramba makanyarara. Saka kutaura kudiiko? Ndo vamwe ivavo vanofanira kuiswa muchiboka icho chechi choka ichi. Ndamutaure ndimi dzaMwari motaura ndimi mogara pasi. Ndimi dzinofanira kududzirwa. Pauro akataura kuti ndimi ngadzidudzirwe. Kwete kuti motaura ndimi motaurana muri two. Mataurana kudiko? Ndipo pane vachitana, ndipo pane vachiziyana ipapo, vachitana nini vachinzi wakatadzira Mwari, oti zvishuwa ndakatadzira Mwari, obva tai wasusaudze vanhu, obva tai zvishuwa handiudze vanhu. 30 minutes vanhu vachiva vachiti tendeuka uyachani, tendeuka nyuzi, tendeuka uyachani, tendeuke. Mapedza kudaro uyo obva ati gara pasi shamwari, siyana nayo nyaya iyoyo. Mapedza kutaura nendimi tokuti tidudzirei zvamuri kutaura, oh, mati hwandisira kuti zvamuri kutaura kuti ndikuudza murume kuti ngaatendeuke. Imhosva futi iyo. Ukatoregedza kutaura uri muprofiti wazvokwadi wanzwa zvataura kuti munhu akatadzira Mwari uyu, obva wazvichengeta woregedza kududzira mukereke kuti mweya ari kuti munhu akatadza uyu. Tinokuisa newewo muboka iwo wakaipa yaBhaari Jesu. Ndamashoko ari kutaura hazati ari ako ndaamwari, asi watora mashoko aMwari kuachengeta kuaita ako iwewe. 40 minutes vanhu vachikikiridzana nendimi ndimi vachitaura mabhii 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 vachitaura mabhii mazhinji chidudzirai ka mabhii acho kereke iziye mabhii amuri kutaura mangogara pasi saka tapedza 40 minutes takamirira mabhii ongogara pasi saka mutinyaudza zve mukutambisa nguva yani yamwari Ndadai nguva iyoyo tatoimba mahozana, vanorwara vanyengeterera vatopona, vanoporofita vaporofita, vamwe vaporofitwa. Takamirira imimi kuti mutaure muchikikisana kikisana nendimi, muchipikisana pikisana ipapo, muchirwisana, muchirwa naMwari kuti pamusoro pazvo. Aiwa varume, aiwa varume, dzidzai pazvinhu izvi, dzidzai pamuonde. Kasimanye nayo kufara kwavo vachita ndimi dzavo kufara kwavo ndero chinguva chidiki diki obva vabuda ipapo obva vaenda vachifara vachifara chinzi baba vadhara ndimi chaizvo ava baba vanodzinzwa ndimi dzake ava vanovachimbopindurana kuchechi vachipindurana patemberi vachipindurana pagomo vachitaura ndimi votaura mabhii manyowani votaura mabhii manyowani kufara kwenyu ikoko kuchanguva chinguva chidiki varume kufara kuvoka iko ndekechinguva chidiki kunyange kukura kwake kukakwirira kusvikira kudenga musoro wake ukasvikira kumakore uri kunzwa Mwari zvaari kutaura. Hapana munhu anozisi ari pamusoro pemurayiro, hapana ari pamusoro, munhu wese ari pasi pemurayiro. Nyangwe akava mukuru wekereke, akava mufundisi, akava bhishopu, akava kana muprisita, nyangwe akava kana purezidendi wenyika, akakura musoro kukareba kuenda kumakore uku, nyangwe akareba pamweya, akareba nyangwe panyama dzacho nesimba. Musoro wake ukareba kusvika makore uko. Kana munhu ari mutadzi mutadzi akatadzira Mwari akatadzira Mwari ngaagare pasi. Munhu ngaatendeuke, ngaaparidzirwe, atsiurwe. Munhu ngaaparidzirwe shoko rekutenda kuti atende. Akaramba kutenda kugara pasi. Akaramba kuti zvakare zvechechi obva aita muhedheni nekusingaperi. Ndozvinotaura. Saka mukutenda umu mushoko raMwari umu hakuna kuti hanzi mukuru mudiki, vakuru vanosiyiwa, vadiki vanosiyiwa, kunyange kukura kwake kukakwirira kusvikira kudenga chaiko panyama kana pamweya akatomutsa munhu akafa nhasi chaizvo atobva kumutsa munhu akafa nhasi chaizvo chaizvo Asi akangotadzira Mwari chete ngaazvininipise azvidukupise abvume kuti ah, Mwari ndakutadzirai kwete kufa azvikudza obva ada kubhadharisa futi pamusoro pazvo kuti ndakumutsirai tarirai ndakumutsirai Razaro Razaro anga afa veyai mumba muna kana kamhuru here ndingobvawo ndingowana chekunotsenga mumba ina handiwanzobhadharisa zvangu asi panongodiwa kamhuru kekusvika wakabata semunhu mukuru wabhadharisa tinokuisa muboka re uwo akaipa. Hanzi nyangwe musoro wako iwo ukasvikira kumakore kore kudenga denga, kunyange zvakadaro uchaparara nokusingapere sendove yake. Ndove yako iwewe ndiyo yaunoenda nayo kutoilet uko. Hanzi ndove yako iwewe yaunoflasha kuti flash yobva yaenda, ndo zvauchaita iwewe pamberi paMwari. Mutadziri waMwari anotadzira Mwari anoita kuti zvakaipa pane zvakaipa zvese zvinonzi mavara azvo ezvakaipa. Munhu iyeye achaparara sendove yake yaanoflasha kuti flash yobva yaenda. Hanzi vaimuona vachati ari kupiko munhu uye aita mabasa ezvakaipa, aiita utsinye, akanga aine utsinye, aitorera vanhu minda yavo, achitorera vanhu vakadzi vavo, akaenda kupi? Hanzi uchabhururuka. Akaenda sekurota, akasawanikwa zvakare. Izvozvi mukarota hope, paunomuka makuseni hope dzatoita sei? Dzatoenda dzawarota nhasi, kuti udzidzokere udzitsvage futi haudziwani, ukatorara dzacho nyowani dzakuyo. Hanzi ndokuparara kuchaita munhu iyeye, haumuzomuona zvakare. Zvirokwazvo, zvirokwazvo uchadzingwa sechinhu chinoonekwa usiku, kuti ukaona chinhu unzi bata chinhu icho, mbavha iyo, batai mbavha iyo. Ndozvaanenge achiita. Tizwa nevanhu kuti pangonzwa vakanzwa kuti potekoto murima vanotiza kutiza. Hanzi ziso raimuona harikazomuonezve, kunyange nenzvimbo yake haikazomuonezve. Vana vake vachatsvaka tsitsi kuvarombo, maoko ake achadzosera pfuma yake, mafupa ake azere nesimba roujaya hwake, asi uchavata pasi naye pamaguruva. Kunyange kutadza kuchitapira sei nasei mumwe mukanwa make umu, kunyange akazvivanza pasi perurimi rwake, kunyange akazvichengeta akaramba kuzvirega, akaramba akazvichengeta mumuromo make umu, akazvifundumara kuti kunyange zvakadaro zvokudya zvake zvinoshandurwa muviri wake, zvava nduru yebvumbi mukati make umu. Wamedza fuma, asi uchairutsa zvakare. Mwari uchaibudisa mudumbu make umu. Uchasveta uturu hwebvumbi, rurimi rwenyoka ruchamuuraya. Haangatariri nzizi nehova dzizere neuchi nemukaka namafuta zvaakabatira achidzosazve, haangazvimedzi. Haangavi nemufaro wakaenzana nepfuma yake yaakawana panyika ino. Saka kufara kwakaita ikoko haambofa akakuwana zvakare. Mari yakaita, sirivhera yakaita, pfuma yakapamba achitsikirira vanhu, achiba, achiita sei sei, achidzvinyirira varombo nevanotambura, achatadza kuidya, haatombofa akaidya. Kana akaidya haimunakiri, inonoora senduru mudumbu make umu. Saka uchiona vanhu vane mari vanokurumidza kufa. Da mabasa avakaita ezvakaipa anenge ari mazhinji. Kuti munhu azonzi millionaire anenge aita mabasa akawanda ezvakaipa. Tisingati mamiliyoni ese ndozvaanoita kwete. Asi vakawanda vacho vanotora mashortcuts. Vane pfuma isina kubva kuna Mwari yakabva kwavari ivo. Vane kahutsinye kanenge kari mavari so. SaStrive Masiyiwa, unoona Strive Masiyiwa kuti nyika yaakabva yaakazvarwa dhata rinodhura kudarika mombe, oti hanzi hauzi utsinye ihwo. Ndoutsinye chaihwo kwatinotaura, ndouri kunzi pfuma yake iyi ichange ichitapira mukanwa make, asi hawani nguva yekuidya kana kuimedza, nyangwe akaifundumara mukanwa kuiti Anzi ichasvipwa, nyange akaimedza ichaita senduru. Mwari achaisvina muura wake yogobuda, achafushirwa pasi pavhu apo achadzokera kujecha. Nokuti wakamanikidza nokurasha varombo, wakatora imba nesimba, asi haangaivaki. Unoona munhu anonotora musha wavanhu, musha wakanowadzibaba yavanhu, kuti munhu akati vane 100 years zvidza rese riri papa, nokuti paita ngoda kana kuti paita goridhe, anosvika obva adzinga vanhu vese nekuti ane simba rehurumende, osvika otora. Hanzi ipapo haapagare negoridhe raanochera ipapo, richatapira mazuva mairi matatu mukanwa make, asi richabara zvakaipa, richabara nduru kudzinza rose. Ndikuona mudzinza rake mwana aroorwe, mwana ndiye ari kuzoroora nemari iyoyo. eh, mota dzinongotengwa dzichingozara muchigaraji vanenge vaine dzimba dzinenge dzine 20 matoireti vari 3 4 mumba mumba imomo mari iri pasi rudo hamuna rugare rwamwari hamuna mukadzi anenge aine zvimaboyfriend izvo zvaakubvisa mari iyoyo futi iwe murume kutadza kuda mukadzi wako kamari kako anobva kakupa kuti utsvage magirlfriend futi mumba imomo inenge isiri imba anenge angori masvingo wakatorera munhu ukavaka masvingo vasaona vakaimba difference yeimba namasvingo zvakasiyana akavaka masvingo nemari yekupomba akapomba varombo akatorera varombo akavakira masvingo asi masvingo iwayo haana mwari saka angogara angova matongo ringe riri zimansion asi mukati musina chinhu ringori zimota rakangopaka ane zimota rakanaka nezimba rakanaka e asi rudo chairo hamuna rugare chairo chairo hamuna mwana anoita zvaanoda anopindura abereka ndidi ndoita zvandoda madrugs nekuko kana ari musikana achigumburisa nekuko kana ari mukomana anenge achirova madrugs nekuko achiita zvaanenge achida mumba imomo ndasirivhera yakabatwa nababa wako iwiwi yakanga ichidzikirira varombo Makatora nyika yavanhu mukaipomba imi. Anzi wakatora imba nesimba asi haangaivaki. Zvaakanga asingazivi kudzikama mukati make, haangachengeti chimwe chinhu chimwe chete chaakanga achifarira. Hakuna chinhu chakasara chaasina kuparadza. Saka kufuma kwake hakungarambi kuripo pakati pezvakawanda zvepfuma yake uchamanikidzwa ruoko rwomumwe nomumwe huri panjodzi rucharwa naye kana achida kugutsa dumbu rake mwari uchatuma kutsamwa kwake kukuru pamusoro pake uchakonesa pamusoro pake zvive zvokudya zvake uchatiza nhumbi yokurwa yamatare uta nendarira zvichamubvora unoivhomora ichabuda pamuviri wake muromo wayo unokubwinya unobuda panduru yake unobva atya kwazvo vakachengeterwa dima guru iyo pfuma yake ura hwako uyu uchavhomorwa so nemari yaunayo he ndine mari yeamibhiyoni he nditenga imota ndichikupa imota zhinji uchidzvinyirira varombo dhata rinotenga mombe umanzi wajusa izvezvi harilast 2 3 days 100 gigs inonzi yapera jusa futi oti hauzi utsinye iwowo zvino imi vane mari hanzi namwari kudya kwenyu sirivhera iyi kuchava kushoma kwamuri kufara chaiko chaiko kuchashaikwa kwamuri ndakakugadzirirai pfuma yerima kugadzirwa muri mashoko dzima malaiti kokuisai unonzi ndiwo pfuma yenyu ndiwo nhaka yenyu unofamba nemabodyguard izve utya kuurayiwa dhamwari akataura kuti aufi wakaona rugare pese pawafamba pashaya da kukuvhomora nebanga kuti akubaye nemunondo hapana kana iwe hausombori safe iwewe taunofunza kuti kamari kako kawakaita kamari kako kachakupa utano kachakupa pfuma kana Zvino Mwari akudza kuti aiwa kana ndakakugadzirira iwe pfuma yerima. Moto usina kupfutidzwa nomunhu uchamuparadza, uchapedza zvakasara patende yake. Mwari kana abatidza moto awo hapana anotaura zvanzi wabatidzwa nani. Mwari kana abatidza moto unopfuta nekusingaperi. Tarira zuva rakabatidzwa naMwari izvezvi, asati rapera zuva izvezvi riri kungopfuta chete. Ndo moto uchasikwa naMwari obva waiswa vanhu vakadaro neboka rose rakadai mariri. Hakuna unopikisa, hakuna unobvunza. Kudenga denga kucharatidza zvakaipa zvake, nyika ichamukurira. Zvakaunganidzwa mumba make zvichabva, nhumbi dzake dzichayerera pazuva rokutsamwa kwake. Ndo mugove wakaipa waanopiwa naMwari. Nenhaka yakatemerwa naMwari. Akacherechedza vose vakabata pano panyika, vose vakanga vaine mari. Pane vazhinji vakaita mari, vamwe vakaita mukurumbira, vamwe vakaita mari ikadyiwa vakadzi ikaparara, vamwe vakaita mari chai chaiyo izvezvi vakadzisiya. Mamota akungotengeswa zvazvikwere zveupi, dzimba dzakungoitwa mamizium dzakungotyiwa kana kuti vanhu vakutyana kugara madzira kuti kune zvipoko, kune zvipoko. Ndofuma yako iyo. Papai patoti hama tendeukai. Tikutaura kuti musaende kuzvinhu izvi. Mukaenda kuzvinhu izvi pfuma yenyu yakagadzirwa. Mugove wenyu uchagadzirwa. Hanzi naMwari chakupai pfuma yerima. Izvozvi magetsi akaenda, magetsi aenda. Kubhohwa makwanisa mafuta kubhohwa kuti ah toita sei kubhohwekana. Toenda panze pahuni tobadza moto togara pamoto. Zvino Mwari ataura kuti moto iwoyo hauna usiku. Tokuisa murima chairo. Ndofuma yakoyo. Kana tapedza kudhila neyo tozokuparadza zvachose tokuisa mumoto usina kubatidzwa nemunhu wekuti unenge uchingopfuta chete unenge urimo uchitsva haupere unenge uchingotsva chete ndokubata kwamwari mashoko aya akaisirwa namwari akafuridzirwa kuti tikutsiurei tikurayirei kuti mururamiswe murudo rwamwari tendeukai ushe wekudenga zvaunoswedera tendeukai imi nokuti ushe hwenyu unoswedera mangwana chaiko Ndamumwe nemumwe azive zuva rake rekufa, azive zuva rekuzorora. Zuva rako rekufa ndo ushe hwako hwatoswedera hwatosvika. Saka dai muri vamwe dai matendeuka. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya pakereke. Kunzwa nekubwinya kwamasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha, pazvino nekusingaperi. Amen.